Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. So nezuro pane rimwe skit iro randaka uploada tichingotiro tinokumbirawo yo support kuskit iroro kuitira kutiwo timu racho ringe richizokwanisa kuenderera mberi nemaskits. Regedzai tibva tapinda mumaconfessions edu atadzoka takakubatirai. Confession yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndakatanga kuuyawo muno muSouth Africa, that was last year muna September. Saka kubva ipapo patakauya muno muSouth Africa kusvika pari zvino mukomanashi, isusu inini nemurume wangu tinopota tichienda kunobika kumba kwavatete, tigere zvedu panzvimbo 1 apo pava kushandawo murume wangu, but vatete vakandirambidza kuti ndinge ndichitenga stove. Ndainge ndakatombotenga kastove kangu ka 1 plate. This was after ndaperekedzwawo kutown neumwe mukadziwo uyo anoshandawo ipapo apo patinoshanda tichigara tose. Zvino ivo vatete vakabva vazonditorera ka 1 plate kaya, ende vachinonditorera ka 1 plate kaya vakangonditi stove yangu muroora yafa. Saka pandakazoda kuti ndinge ndichienda kunotora stove iya, vatete vakazoti ndichazokupai stove yenyu, ende ndega ndakabva ndatoona kutoti vatete vainge vachingozama kundiudza pachikuru kuti ivo vainge vasingadi kuti inini ndinge ndichibika mumba mangu. So at that time, mushure mekunge murume wangu angoshandawo for 2 weeks, ndainge ndatenga chikafu zvekare ndikabva ndatengawo kastove. Wewo mukomanashi takabva tazotorerwa zvose izvozvo navatete, ende vachitora zvinhu zvose izvi vainge vasingazvitore vachita sekunge vari kutotitorera, but vaingouya vobva vati muroora kumba uko hakusisina mafuta. Kana ndikavati torai, vaibva vatora nechigubhu chose. Hupfu hwaiti kana hupfu hwavo kana ukapera mubhaketi, vaingoya voti muroora ndikuda hupfu. Paya pakunovati vatete torai zvenyu, then vaibva vazongosimudza chisaga chose vobva vaenda nacho. Zvino mukomanashi zvakazotanga kuitika ndezvekuti vatete vaiti kana vakabika vaigara vanongobika zvavo mupoto hombe, vobva vazondidana vobva vati muroora uya uzotora chikafu. Ndaitosvika kuya vakatopakura ndiro dzavo ivo nemukwasha, then vobva vapakurira inini nemurume wangu tagara tinongodyira zvedu panzvimbo imwe. Dzimwe nguva murume aitombondiperekedza tobva taenda tonodyira ikoko, kana kuti tobva tauya tobva tadyira mumba medu. Like now kubva zvatakazotengawo ka TV kedu tinongotora zvinhu then tobva tauya tobva tadyira mumba medu tichingoonawo mamovies. Saka zvakazoitika ndezvekuti vatete vakazongoramba vangokomplaina vachiti inini handidi kusuka ndiro. Apa vachikomplaina mukoma, vanenge vasingaudzi inini kana kuti murume wangu, vanenge vachiudza manje vamwe vanhu vatinoshanda navo apa pano apa patinoshanda takawanda mukomanashi, tinoshanda takawandisa. Saka zvinhu zvekuti zviri kundibata kuti ivo vatete number 1 ndo vakatimanikidza kuti tinge tichibika pamwe chete navo, ende hazvisi zvinhu zvekuti takagara pasi tikabva tataurirana kuti izvi ndo zvatava kuita. Zvinhu zvavakangoita, zvinhu zvekuti vakangozviita ivo vari voga. Saka mukomanashi handichaziviwo kuti inini kana zvakadai so ndozvifambisawo sei. Should I ask ndovabvunza here vatete kuti nai vatete, saka inini muri kureva kuti handitendedzwe kuti ndinge ndichibikawo mumba mangu here, plus why musiri kuuya then mobva mazondinanga? Why muri kuchuza kuti munge muchienda kunondidiscasa nevamwe vanhu vamunoshanda navo, and at the end of the day ndobva ndazongonzwa zita rangu rava kungotaurwa zvichinzi inini ndine nungo handidi kukubatsirai. Kana iri sewasheni mukomanashi, vatete vanongouya makuseni vobva vati vari kuda kuwacha. Saka kana vachida kuwacha kudaro vanongonditi muroora uya undibatsire kuchera mvura. Saka mukunochera mvura tinozoti kana washeni iya yaunganidzwa panze, ivo vatete vanobva vatanga kutongotsvaira zvavo mumba mavo. Kana ndikada kudzokera vanobva vati saka muroora unoreva kuti washinga kudzokera nebasa rose iri randakatarisana naro. Zvino ndava confused mukomanashi, handichazivi kuti ndoita sei. Ndongoramba
here ndichingopretenda ndichingobatsirana navo vatete mabasa avo emumba mavo, kana kuti ndinofanira kuvaudza kuti vatete inini ndava kumbokumbirawo space yekuti ndinge ndichiita zvangu kubasa chaiko. Vakatonditsindira, ndainge ndiine mukana wekuti ndinge ndichiwana basa, but vakabva vanditsindira vakabva vati hanzi inini handisati ndakwanisa ivo vakabva vati inini kuti ndinge ndichishanda pari zvino hanzi hazviiti. Saka handichazivi vedare kuti ndopafambisa sei. Inini ndikuona sekunge zvinhu izvi zvinokwanisa kuzogumisidzira zvandiparadzira marriage yangu, apa murume wangu ndichimuda. Ivo tsano ndivo foromani kubasa, saka anything chavanenge vataura ndo chinobva chaitwa. Vanotyiwa nemunhu wose watinogara naye pabasa ipapo. Please ndibatsireiwo. Ndotaura sei kuna vatete kuti vatete zvinhu zvisina kunaka kuti pose pamunoburitsa mawasheni enyu dzimwe nguva munozotouya muchiita zvekunhongeredza mabhokisa emukuwasha mushure mekunge vangoburitsa washeni basket rakangozara nehembe. Please ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hei zvakangooma hazvo vedu please ngativabatsireiwo mucomment section vatete nemuroora. Kana kuri kunzi iwewe haudyidzani navatete vako, you can come to my inbox then wozamawo kundipawo your own side of the story, wotiudzawo kuti chii chinoitika pakati pako navatete chinokonzeresa kuti munge muchizova vanhu vekuti hamukwanise kunyatsokuwirirana mune zvakanaka. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma, kana vanhu vakazondiona ndava kuita gumbo mumba gumbo panze, zivai kuti zvinenge zvichikonzereswa nemurume wangu. Dambudziko randiri kusangana naro pamurume wangu ndere kudai so. Murume wangu munhu anofarira music. Yes, kune vanhu vaya vanonzi vanofarira music, but zvemurume wangu it is too much. Murume wangu mukoma anoti kana paya tava kunorara, kana ukamuti chidzoraika volume tava kuda kurara, murume anobva atowedzera volume zviya zvekutowedzera svoto, ende mumba inongogara iri dhindindi. TV chaiyo kuti unge uchiiona unotongoona madhirama ako, apa murume anenge ari busy achiridza zvake dhindindi rake. Ende murume wangu basa rake nguva zhinji nderekuti anenge achingotengana nemaspika mumba munoita sekunge mubhawa, because mune mamwe mazispika rekuti uri wega haukwanise kurisimudza. Zvaanoita ndezvekuti dzimwe nguva anombopota achihaiwa kana kuri kunzi mulocation matinogara kana kuine zvimapati zvavo zvavanoita izvozvo anobva ahaiwa. But inini mukomanashi ndakamuudza kuti this thing izvi zvaunoita zvako zvemusic hakusi kuti ndingati ndingakurambidza because ndo pane passion yako, but dai wakwanisawo kungopa that gap yekuti basa nemudzimai nefamily time, because iye haana nguva yemahara ende anofarira kuridza aya masongs ekuti haapere, anenge akamixiwa zvekuti inenge iri mix song after song. Sometimes mamix acho anenge ari ema 2 hours. Dzimwe nguva mukomanashi ndinozotomuka musoro wangu uchitema, kana kuri kunzi zvinenge zvakakwidza anokwanisa kutoisa high volume zviya zvekuti unotonzwa mazen'e achiita kudavirira kudai, imba yose ichiita kusheka nemusic. Iye anototi ndo zvinomunakidza izvozvo. Ndakambomuudza kuti ko munodiko kungotenga maheadphone anenge ane tambo refu mobva mabayirira pachimikisa chacho ichocho, imimi mobva matanga kuridza zvenyu makabayirira maheadphones enyu. Akabva azotanga kushandisa mamwe maheadphone acho aanoshandisa paudj. Asi mukomanashi ndega ndakazotoona kutoti kwatiri kuenda hakuna kwatiri kuenda, because umwe musi ndakati zvangu ndichida kufara nemurume wangu, saka iye ainge akabayirira maheadphone. Ndokubva ndatanga kumukwenya kudzamara munhu azouya pamusoro. Ndakashamisika mukoma, munhu achiuya pamusoro pangu, kushinga kuya pamusoro pemukadzi wako wakapfeka maheadphone. Ndakabva ndatsamwa ndikati ngatisiyanei nazvo. Zvino pose pandinomuti pfeka maheadphone
iye anobva ati ingawani paya wakambonditi pfeka maheadphone, ndikatanga kumapfeka maheadphone then ndokubva wazotanga kunditsamwira futi, saka handichazivi kuti ndoita sei. Mukomanashi neniwo ndatova confused, handichazivi kuti murume chanombonyatsokuda chii. Zviri normal here naye mukomanashi kuti munhu achingobva kubasa anobva atotanga kutoridza redhiyo kusvika mangwana makuseni? Iye anoti zvinoita kuti ange achirelaxa, but inini zvinondiiriteta. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu pakaipa. Hanzi please ndibatsireiwo. Murume wangu iye anoridza zvake mavolume ake, achiridza mavolume ake anomaridza pafull blast. Hei pakaipa. Please ngatizamei kutaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu, asi kana mava kuposta nyaya yangu please ndapota zamai kuti munge muchivigawo chitupa changu. Inini mukomanashi ndiri murume ane makore 36 ekuberekwa. Zvino mukoma, pane zvimwe zvinhu izvo zvakamboitika apo pandainge ndichiri ne17 years. Saka at that time ndainge ndiinewo munhu wangu uyo wandainge ndichifambidzana naye. Saka baba vakabva vazosangana neni ndiine musikana wangu. Baba vangu munhu wekuti vaigara vachingopopota, vaigara vakatsamwa plus vairova. Saka ndakati ndaonekwa nababa, baba vakabva vandidarika paya pandainge ndakamira nemusikana wangu, ndokubva vaenda zvavo vakaita sekunge vainge vasina kundiona. Zvino ndakazoti ndaenda kumba ende ndakatodhileya kuti ndinge ndichienda kumba. Ndakazosvika kumba, this was somewhere around kuma 27. Ndokubva ndasvika baba vatotaura nyaya yavo yekuti vainge vandiwana ndakamira neumwe musikana, but baba vakabva vanyepa manje. Vakanditi hanzi vakandiona ndakamira nemukadzi wemunhu. Uyu ainge atori musikana, inini naye taitodzidza pasame school, ainge asitombori mukadzi wemunhu. Saka izvi zvakabva zvandibata. Ndakabva ndati baba, uyu musikana uyu ingawani munomuziva, tinotodzidza tose pasame school. But baba vakabva vasimuka apo pavainge vari ndokubva vatanga kundirova. Baba vakatanga kundirova nezvibhakera mukoma. Ndakatanga ndichangoteerera zvibhakera zviya zvavainge vachindirova nazvo, ndokubva ndazotanga kuvhika. Saka mukomanashi ndakati ndatanga kuvhika kudaro ndokubva ndatiza ndichienda panze. Baba vakabva vanditevera ndiri. Saka ndakati ndavhika paya, baba vakabva vati saka uri kuda kurwa neni? Ndokubva ndabuda mukitchen ndichitiza. Baba vakabva vazonditevera paya. Saka ndakatoona kutoti baba panapa zvavainge vava kuda kuita vainge vachitoda kutondikuvadza. Then ndakabva ndazonhonga chitina ndikabva ndazovasikiza nacho chitina chiya. Baba vakabva vati zvawaita izvi itori ngozi. Saka mukomanashi, kunyange o level yacho, even though ndainge ndakambofoira the previous year, baba vakabva vati ivo havakwanise kundibhadharira ma-registration fees aya. Saka ndakazototadza kutonyora o level yangu nekuda kweizvozvo. Baba vakaramba vakandisungira moyo kusvika muzuva ranhasi. Inini nababa hatina that kind of a relationship. Saka ndikukumbirawo kubvunza kuti pangagadzirisika sei kumashure uko, shure mekunge ndambouya kuno kuSouth Africa. Chinhu chandakatanga kuita mukoma ndechekuti amai vangu ndakavatengerawo Zambia kafoni nematennis. Then baba ndokubva ndazovatsvakira sutu iyoyo. Pandakazodzokera kumusha ndakangosvika sutu iyoyo isina kana kumbogara yapfekwa. Then pandakazovabvunza kuti nai baba, ko sutu kusaipfeka chii? Vakabva vangoramba zvavo vakanyarara. Saka kusvika muzuva ranhasi mukoma, sutu iyoyo yakazotobuda mufashoni nekuti ndakaitenga kudhara mushure mekunge ndauya kuno kuSouth Africa. Nanhasi baba havana kana kumbogara vakaipfeka. Saka handizivi kuti relationship iyi iripo pakati pangu nababa vangu ichagadzirisika here, kana kuti ndotongozviudza kuti ndiri mukomana ndinofanira kutongozviudza kuti baba vangu vakandiramwa nekuda kweizvo zvatakaitirana. Inini mukomanashi ndaifanira ndakanyarara here ivo baba vachindinyepera kuti vandiona ndakamira nemukadzi wemunhu? Ndakatadza kuvarespekta here kuzovasimudzira chitina uko kwandakazovaita? Ende I know kuti zvandakaita
zviri wrong, but zvinokwanisa kugadzirisika here kana kutoti hazvitogadzirisiki. Ndiriwo munhu wekuti ndinonamata, ndinozama nepose pandinogona napo kuti ndinge ndichikumbira ruregerero kuna Mwari neizvo zvandakaitira baba vangu. Asi ndiri kutsvakawo advice kuti kuculture yedu yechishona zvinhu izvi zvandakaita izvo zvingagadzirisika sei. I know kuti ndakatadza, but kutadza kuri kunowanikwa muvanhu. Please ndibatsireiwo ndikwanise kuumbawo relationship nababa vangu, because ndinotya kuti kana vakazosvika pakufa vakandichengetera chigumbu ichocho, zvimwe kuda upenyu hwangu hunokwanisa kuzooma. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiudzawo ndinge ndichizotevererawo mucomment section. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Pakaipa hanzi baba ndakasvika pakuvasimudzira chitinha mushure mekunge baba vandirova nezvibhakera. Pandakazofika vakabva vati, saka uri kuda kundirova, uri kuda kurwa neni here? Ndokubva ndatiza ndichibuda mukitchen, vakabva vazonditevera. Saka baba vakatoramba kuzotondibhadharira maexam fees, mari dzainge dzichidiwa kuti ndikwanise kunyora O level. Saka ndakangogomera form 4, handina kana kuzotomboipedzisa form 4 yacho iyoyo. Hei, zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kutaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma Nashi ndiri mudzimai ane makore 20 ekuberekwa. Ndakapindawo mumarriage zvaizvezvi, handina kana mwedzi inodarika 6 kubva zvandakapinda mumarriage, but vabereki vangu vainge vasingadi kuti ndinge ndichiroorwa nemukomana wangu. Ivo vabereki vangu vainge vachiti mukomana wangu munhu ari very right, but vabereki vake vainge vasingadi kundibudira pachena kuti vabereki vake mukomana wangu uyo akazova murume wangu, what was wrong with them. Asi amai vaingoramba vachingobheja vachiti handina mwana wangu anoroorwa nevanhu vekwanhingi. Ende amai vainge vasingadi kundiudza, but inini nemurume wangu takabva tazoita musikanzwa. Mushure mekunge taita musikanzwa mukoma, ndakabva ndazobatira pamuviri, asi nhumbu iya yakabva yazobva. So ndakati ndaona kuti ndainge ndabatira pamuviri, ndakabva ndati panapa pamba handichatogari nekutya baba vangu. Ndokubva ndatiza pamba, ndikabva ndaenda ndikanotizira. Vamwene vangu vakatondigamuchirawo nemufaro, but mukoma pane zvimwe zvinhu zvandakazoona vamwene vangu vachiita. Vamwene vakati vakaenda kumusha muna December. Saka inini nemurume tikabva tangosara zvedu tiri kuno kumba iri kuno kuHarare. Vamwene navatezvara ndokubva vazomboenda kumusha vachienda kunocheka vashandi. Zvino takazoti tasara tiri toga mukoma Nashi. Pane pamwe pandakazongoona imwe Kitsi iyi ndakaiona ichibuda mubedroom mavamwene, but bedroom iri rainge rakakiwa ende hakuna anotendedzwa kupinda mubedroom mavamwene navatezvara vangu. Uyu mutemo ndakatouudzwa nemurume wangu, iye akatonditi please never make that mistake. Isusu takatongokurawo tichiudzwa kuti hakuna munhu anotendedzwa kupinda mubedroom mamama nadhedhi. Saka zvinhu zvekuti ndakabva ndatongorespektawo their privacy. So mukoma Nashi ndakazoona Kitsi yakabudamo mubedroom umu mavamwene vangu, but nanhasi ndinozvibvunza kuti ko Kitsi iyi yakabuda nepai, because door rainge rakakiyiwa ende vainge vakatotakura maki avo. But mukoma ndakatongoona Kitsi ichibuda, so yakatongobuda, ndakaitarisa ndikabva ndaridza mhere. Pandakaridza mhere Kitsi iyoyo amene kuti yakajamba ikaenda kupi, ndakangobwaira so because ndainge ndavhunduka, ndikabva ndangoona rima. Then pandakazokwanisa kunyatsokutanga kuona, ndakubva ndatoona kutoti Kitsi iyaya yainge yanyangarika. Zvadaro vamwene vakazodzoka vachibva kumusha. This was late January pavakazodzoka, pandakazoona vamwene vangu vachiita zvimwe zvinhu zvokuti nanhasi ndichiri kuzvibvunza kuti zvii zvainge zvichiitwa navamwene apa murume manje ari kuramba kubva pamba pevabereki. Saka ndauyawo pano ndichitotsvakawo advice, zvekare ndichikuudzaiwo encounter yangu with the spiritual encounter yandakaita
mukoma ndakati umwe musi ndainge ndiri busy zvangu ndiri muspare bedroom iyo yatava kushandisa as our bedroom. Saka spare bedroom imba yevabereki vemurume wangu mavakirwo ayo yakaita kunge U shape. So saka bedroom ravamwene vangu navatezvara iro riri on the other side, then spare bedroom iyo yatakazopiwa it is on the other side. Pakati apa ndo pane marooms, it is more like a U shaped. Saka kana uri mubedroom medu isusu unokwanisa kuona zvinhu zvinenge zvichiitika on the other side. Saka ndakati ndiri busy ndichitoita zvangu macleanings angu, ende muswere wese wezuva ndainge ndanzwa nhungo kuti ndinge ndichiwaridza mubhedha. Saka pandikazodzokera mubedroom ndikabva ndati let me open up the windows ndinge ndichingoklina. Saka ndakabva ndavhura curtain, then ndakavhura curtain rekutanga the thick one ndikabva ndazosiya kamwe kakaita kalace so that munhu anenge ari panze asakwanisa kundiona. Mukoma nashe ndakazongoona vamwene vangu vachitenderera. Saka what got my attention mafambiro acho awo ainge achiita vamwene vangu vachitenderera vachiuya kuseri. Saka vainge vachitarira vachida kuona kuti hakuna here munhu ari kuvaona. Ndo pandakabva ndazoona kitsi yacho yainge iri yebrown, that same cat iyo yandakaona iyo ichibuda mubedroom mavo. Kitsi iyi vakabva vaitora haina kana kumbogara yatiza. Vamwene vangu vakabva vasunungura zambia ravainge vakapfeka. Mukoma vainge vasina kana anything underneath that zambia iro ravainge vakapfeka. Ndokubva vazendama nemadziro, vainge vakavhura makumbo avo zvezvekuti rimwe gumbo 1 vainge vakaita rekusimudzira. So ndokubva vabata kitsi iyaya. Ndakangoona vachiisa musoro wekitsi iyaya pakati pemakumbo avo, Pasikarudzi yavo. Mukoma nashe ndakati ndakatarisa vamwene vangu vakabva vavhunduka. Saka pavakavhunduka neniwo ndakabva ndahwanda because vakaita sekunge vainge vachindiona, but this curtain iro zvarinoita ndezvekuti munhu anenge ari panze masikati haakwanisi kukuona, but vakaita sekunge vainge vasenza kuti inini ndainge ndavaona. Vakabva vakasika kunhonga zambia ravo ndokubva vafamba vachidzokera mumba. Nanhasi uno mukoma nashe vamwene vangu vanongoti kana vakanditarisa vanobva vatarisa kusaidi. Kana kutaudzana chaiko tinongotaudzana zvezvezvo kungoti pavanhu, asi kana tikasara tiri 2 pamba vamwene vanobva vaenda mubedroom mavo vobva vatanga kuona zvavo mamovies avo vari mubedroom mavo, because mubedroom mavo mune everything mukoma nashe, everything that you can think of zvirimo. Mune kafridge, mune matv, hanzi mune everything mubedroom mavo. Saka vanongonozvivharira mubedroom mavo imomo kana tikasara tiri toga pamba. Saka handiziviwo kuti ndoita sei. Murume ndikatombozama kuti tadii tambobvawo pano taenda tinogara somewhere, because munomo vane dzimba dzavo 3 ende dzimba dzose idzi dzinongogarwa nemaloja. Saka ndakamuti chitaura namama nadhedhi kuti vangotipo 1 room, because pamba apa I don't feel comfortable at all. Apa iye murume handichazivi kuti ndomuudza here kana kuti ndongosiyana nazvo. Plus kana ndichimuudza ndinomuudza ndichiti kudii, mama vako ndakavaona vachiita bonde nekitsi, so I just feel uncomfortable with everything zvandakaona. Please ndibatsireiwo. Hey, vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana. Hey, pakaipa hanzi ndikutsvakawo advice, I don't know what to do. Ndakaona vamwene vangu vakaisa musoro wekitsi Pasikarudzi Yavo. Ameno kuti ngati kudii, mushonga here kana kuti munhu ane fantasy yekuita bonde nemhuka. Please ngati mubatsirei mwanasikana uyu mucomment section. Zvimwe kuda havana kuromba, asi munhu anotongofarira kuita bonde nekitsi. Hey.